Murandakadzi maititi vati I will never be bullied to silence. Iwe mutisi wakagara ne5 mental white patients uchiedza kuvaita varume, ukuwo madam boss vari kunzi handingambogarika nemurume 1 indinoita higher and fire pane kugara nemurume asingashanda achindisveta ropa po chero usigari kuseka aiwa regai ndishingi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Katite ka zviri professional. Anyway, asi zviri kuitika kama streets guys. Pamwe zvinototekenyedza. So, maititi vanyorai vakati mutisi handiko address. You had 5 mental white patients. Wakatry to turn into husbands. Zvikaramba. Wakafoira kudhara kusvika pakutiza Zimbabwe. Zvevarume vangu kana stress wakatadza kuparadza ukati Gilbert akakunyenga zvikashaya basa. We are still going stronger, marking 3 years in November. Tiritese kuchengeta murume anobhadhara rent and bills kutori bore. Pane kuchengeta my patients aunobaya majekiseni kuti ave useful. Show me any relationship you have been that lasted 3 months netova rungu mupeperekwa. Hure calling another hure. Maziziso anoonekwa huroi nekuseni kwese. Takupa pressure kusvika wabikira muningi na fake deeds. Kwa grade 7 ka angaziva forgery sewe here unobatira tuchembere nekuda muchato. Swedera huko. Ini ndogara kwa sabu kusina matitle deeds asi mushande wangu. Iwe unogara mumba materesa but uine envelope title deed mubikirwa. Madzurei kamuburitsa zviri mukati. Are you forgetting we used to hang around with Teresa Uyutese? When we went to that house together, akati garisa museme lounge ne balcony yauri kudana nayo. I'm super proud of what I've achieved. I worked for it. Problem akakurira pabarika. You think everything is for competition. Chiuya ine 3 more fake deeds since you got 4 houses. Yakuchinjanisa varume inini I hire and fire. I can never be miserable. Staying with a broke man. Anondihurira pamusoro pazvo. Better ndiri kuchengeta chikomba chinoziva kubhadhara rent nekuchengeta mhuri. Madhidzi angu handichaaoni. Proud landlord kwagumbo dzvanda. Maititi vari kuresponda musoro maunge Queen of Peace angohakira nyaya yamadam boss ndobva anyora akati failure is when your parents own a property and stay in town and you go rural. Vawedzerazve vakanyora vakati manje ndinenge ndabva kuseri kweketen vari pedyo naye muudzei kuti chii ichi tsanangurai neshona osvikiro ngari muudze aburitsawo yake mortgage yaaita ikoko kwaanogara ameno kuti iye anga apinzwa nani panyaya iyi yekunzi iye hana imba. Nyaya yanga ichitaurwa yanga iri yamadam boss. Iye akusvika akuburitsa ake matitle deeds. Hakuna kunzi mutisi hana imba, hanzi madam boss. Okay, vanyora zvakare mutisi vakati muchidimbu ndiri kuti uri toilet iye varume. Ndokunyora zvakare vakati Peace Nation ndiudzewo hausi munyama here kuita varume vanouya kuzoradzika magamba mutoilet mako. Ko iwe kumbonoradzikawo gamba rako kudzimba dzavo. Nhasi wanuhwidza rauyu mangwana rauyu heroes eka for thy treatments. Ungatuka murume wamai makete neshuwa ko iro sikiro rako raunaro iro. Katumbu ungati kanyana kakafira pamaradzano. You made history in Zimbabwe. The first celebrity to be deported after COVID. Handisani ndambona munhu anodeportewa kuAmerica neku-UK makore 2 akatedzana. Toko wakazoapply here the correct visa. Manje muchaita sei mai Zemo mwana Zemo mai vachichemera munemwe room mwana odairira ari muspare. Kotodiko imba idiki Malexi the hotspot champions. Munhu chaiye ari kuenjoya new house. Haana nguva nelife yemunhu. Inonzi mukutu iyoyo inokuyeuchidza kuti unozviiti celebrity asi tinewe kuno kujecha. Ukajaira konvo yevarume unopedzisira wafunga kuti you are better than someone who chose to forgive their husband. Please notice I mean legal husband, not lost straight man. Zviri nani kuchemera murume wako pane kuchemera zvikomba. Changamire is peaceful. So ndo thread ranyorwa nasisi vamadam boss vachirwira munin'ina wavo. Izvi ndo zvatsamwisa maititi kusvika vazoisa response yatatanga kutaura apo. Vari kuti ivo iwewe munongoti mune dzimba
taitombotamba tisina Teresa tichienda kumba ikoko, asi nhasi wakuti imba ndeyako. Number 2, wakabikira matitle deeds, wataradza envelope ko zviri mukati zvacho. Then pane imwe award ceremony inonzi title deed ceremony, kosei yakazongoitirwa Madam Boss, hatisati tambona vamwe vachiendawo 1 kuma title deed ceremony iwayo. Vamwewo hatizopedzi ka tisina kumbonzwa kuti vari kuti chiko mu C section. Vamwe vati ndatomboda kubvunza kuti zviri nani ndezvipi, kugara nemurume umwe chete akakutadzira mukaregererana here pane kuroorwa gore roga roga. Ndinganziri benzi here kurwira imba yangu ndohwina. If chaiye baba vekwangu vane mwana kuside, ini chaiye baba vekwangu vane mwana kuside, but handirege kuchemera murume wangu. We forgive our husbands and move on. Hameno vanozvita vakapenga vachikembesa zvikomba kuita murwi wevarume kunge majuru ari mumutsetse kupinda mumwena. Ukaona uchiuya kuzoita address mumwe munhu because waita boy sky nefambrick, kaziva kune problem. Tsinga kubuda munhu akakembesa chikomba pamba shuwa. Beta kuchemera legal husband pana iye anochemera zvigondoro. Mashoko makukutu, we forgive and keep our men. Kwete kuda kunzi ndakapenga uchita varume wekuchinja kunge paid padiki wachinja. Ava ndemamwe manetizens ari kusapota Changamire vachiti tiri kuzviona kuti panodiwa kuti pave neconsistency instead yekuti muchinjanise. Vamwewo manetizens anoita zvehukiti vari kuti pangava paruzevha asi uchiziva kuti ndepangu zveshuva zvinongonakidza zvine kadhati. Mazuva ano chirungu ndiwe, pangava paruzevha ndiwe unotopa chinja kupaita guta. Iko zvino TV unongoona friji uri kungoshandisa zvose zvine vari mutauni vacho, saka chii chichashamisa netauni naimi. Siya vakakurira kumusha vamboenjoya tauni, iwe wakakuriramo unonetswa nei nazvo. Okay, vamwe vakati asakangona haana chake kozi pamadhidzi acho pane mazita evakadzi chete. Let's say ndeyake imba kokunanika murume kudaro kuratidza kuti mhofu vari kutochengetwa. So guys, mofela sezvinongosizikamwa zvinosingotaurwa nevanhu vese pasocial media, mofela vanochengetwa naTaira. Ndosaka pamatitle deeds pakaisiwa zita raTaira pasina anything to do with mofela. Changamire Roxy vauyawo vakataura vakatowedweka, imba baHarare tiri kukuzivai muri kuti I stand with Madam Boss chino asi hamuna chamuinacho, mutororombe kana imba hamuna muri roja. Ini ndiri landlord, pasi sit down, I made you. Kana Harare yacho makatoiziva nekuda kwangu, munoshamisira chii chacho. Rita yacho ndeyangu, dai pasina ini musiri chinhu. Ndakakunhongai mustreet makaperezeka nenzara. Izvi zviri kubva kubonga broadcasting live from Demasdale. So Roxy ari kuita fun of amai achiti ndo zvavanogona kuva vachitotaura by now. Unowanzogara uri offside, fungai. Asi at this juncture this was very necessary. Makore ese aya vamwe vaishanda vachiinvesta mumaproperties, iko kachiinvesta mumbolisi dzemarombe. Zvigunduru zvainhonga murodhi. Nhasi kazopiwawo naSabhuku kachidimbuke sango kane cottage kumamisha kudema, uko akunyaudza vanhu kuti munorwadziwa nekatangwena kwangu. Garai pasi, sit down, chera mbeva kana godo rabata kana kutamba maflau nemakudo. Nonsense. Ndokuzoburisa zvakare dzimba. Fungai Mutesi aburisa dzimba dzacho. Imba yaTeresa iri kuyi ndo iri kurodzwa naMadam Boss, neimba yaMadam Boss pane difference. Akati wedweka muchafa negodo. Regai ndikuratidzei imba yaTeresa nemba yaMadam Boss, ndokubva adziposta dzese dziri 2 dzine kakuda kufanana asi haisi imba imwe. So guys, ndo zviri kuitika mumastreets izvi. Zvikafamba zvakanaka tisachamboiti kuti welcome back to our channel. Tangoti pachi pamwe kuti chaswera teseka. Imi michingotengai data more relaxa. Ini ndinenge ndichidzifambira up and down. Kuita tsapfu yenyika chaiyo ichazvimba kudai tsapfu yangu ndichidzifambira muma social streets ndichikupai. Imi just hit the notification button kuti pese patinoposta muve the first people to know. Mufambirane nezvinhu zviri kuitika muma streets. What do you lose? Kungo subscribe.
By subscribing uri kungocustomiza YouTube yako kuti izive kuti izvi ndizvo zvaunofarira, so these become your channel, kuti pese paunongopinda paYouTube ungoona manotification ari kubva kumachannels aunenge washara, so you don't pay anything, but kungoita kuti zviite easy instead of every day kusecha Zim hot news. Dzimwe nguva unogona kurasika wokonwa kuiona, so just subscribe and hit the notification button kuti pese paunongopindira ndiwe unotanga kuona zviri kuitika mastreets.